Moroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekupwanya denderedzwa rekunetseka uye nzira dzinokubatsira kudzora pfungwa, dzinodzokorora kushushikana. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, kunetseka kunogona kukuita murando wemafungiro anorwadza. Unonzwa sekuti haugari wakanyarara, pfungwa dzichitenderera pamusoro pezvinhu zvisina kutombobuda. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kupwanya cycle rekunetsekana. Ziya trigger rinokuita kunetseka. Bvunza chii chandakatanga kufunga kusvika ndatanga kushushikana. Kana watoziya trigger racho, unogona kudzidza kurigadzirisa kana kuridzivirira. Shandisa 3-minute breathing reset. Fema mukati 4 seconds. Bata 2. Fema kunze 6 seconds. Izvi zvinoderedza stress signals mumuviri uye zvinotsemura worry loop. Tarisa pane zvinotongwa newe kwete zvisingakutongi. Pane zvinhu zviviri, control zvinoitwa newe, no control zviri kunze kwako. Kana ukatarisa panzvimbo yaunogona kuita action, worry rinobva radzikira. Shandisa worry box method. Nyora worry yako woriisa muworry box. Kana mabhodhoro ako ekare kana chikapu chidiki, zvinodzidzisa pfungwa kuti zvicheke kuzvidzokorora nokuti rwava ruri mubhokisi kwete mupfungwa. Dzosera pfungwa mupresent moment. Tarisa chauri kuona, kunzwa kana kubata right now. Worry rinonyanya kugara mune future. Kana ukadzoka kunow, rinodonha. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kupwanya denderedzwa rekunetseka. Gara wakasimba, tsigisa mwoyo wako uye uve nerugare. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera Nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira kunetseka hakugadzirise ramangwana, asi runyararo runokubatsira kurarama nhasi.